Yes, we do. Oh, glorious God, We praise your name. begin to pass in His presence. We lay our Come on. worship you. Oh, we give you. Oh, glorious God, we praise your name. We bow down before you. We lay our Atina mwangu watino ziva. Jesu. Oh, we lift it. Baba the God. Lifted. We lay. We lay our crown Worship you. and worship you. We lift it. Above all other God. We lay. And worship you alone. And worship. Oh, glorious God, we praise your name. And worship you. Oh, glorious God, Glorious God. praise your name. We praise your name. And worship you. Worship you alone. And worship. Oh, glorious God, Can I get we your praise your name. We praise your name. We lay our And worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. And worship you. Oh, glorious God, we praise your name. Glorious God, glorious God. praise your name. We worship. And worship Oh, glorious God, My God. we praise your name. We lay our crown and worship
ndakachengetedzwa Jesu mamuri ndawana zororo mamuri handina kutya mumapapiro enyu ndakachengetedzwa mamuri ndawana zororo Jesu mamuri handina kutya mumapapiro enyu ndakachengetedzwa shumba yeJudha yerudzi rwaJudha yerudzi rwaJudha tona
teacher of today, a powerful woman of God, a mother of 5. Tonight the evangelist, Evangelist Tivafukidze, vatolekana uno muzita ra Jesu. They call him Jesus. He came to love. He let forgive. He lived and died to buy my heart alone. An empty grave is there to prove my Savior lives. My Savior lives. Because he lives, Because he lives. I can face tomorrow. I can face tomorrow. Because he lives. Because he lives. Oh, my fear is All gone. my fear is gone. Because I know, oh yes I know, He holds my future. And life is worth a living just because He lives. Because He lives. How sweet to hold a newborn baby. The pride you feel, the joy it gives. But nature still will never show wings. This shadow face has said days because He lives. Because He lives. Because He lives. I can face I can face tomorrow. Because He lives. all my fears All my fear is gone. Because I know, oh yes I know, He holds my future. And life is worth living just because He lives. Because He lives. And then one day I will cross that tree. I will cross that river. And then one day if I know its end, and death gives way to victory. And life is worth living just because He lives. Because he lives, Because He lives. I can face I can face tomorrow. Because he lives, Because He my lives. fear is All gone. my fear is gone. Because I know, oh yes I know, He holds my future. And life is worth living just because He lives. Ekamakosati mandoro yanderebe. Lera baba ya torobo kotaria na wakaushikaria watao. We worship the Ancient of Days. Yebo, kawe la makawe. We kosi musa jalo jalo. We know our future is certain in You, O God. We worship You.
kuremekedzwa nekukudzwa nembiri yose zvirambe zvichidzokera pachigaro chaMwari asingafi asingaperi. Ini ndiri kuti kuremekedzwa nekukudzwa nembiri yose vanhu vakugara pasi sidei tanga tine kuremekedzwa nekukudzwa nembiri yose zvirambe zvichidzokera pachigaro chaMwari asingafi asingaperi asingashanduki asiri mutsauro wevanhu mutsvene tsvene paugaro hwake utsvene akati hongu hakuna anoti kwete akati kwete hakuna anoti hongu akasimuka ana anomugadzika pasa kudenga kunotsaura ukuru hwake ndudzi nendudzi dzakaona mabasa ake anoshamisa ngaatore kukudzwa ane mukurumbira wose ane mbiri yose amuzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda Mwari wekudenga, titore nzvimbo dzedu ndichikumbira anoverenga shoko raMwari auye pano. It's good to be here. Toda kutenda muvhangeri Makashi hazvanzi yangu yanga ichichitungamira zvakanaka muzita raJesu. Haleluya, zvakangonaka kuva nehazvanzi muchechi. Umwe watogumbuka ipapo. Alright, tinoda kukwazisa vana vachera, vana mai vangu, vana vamaposa, varume vangu, vana manjenjenje, hazvanzi dzangu nevaning'ina, vana mamoyo. Hakuna mhuka isina moyo ka. Saka uchatoona kuti uri hama yomwe munhu. Toda kukwazisa vana magumbo, hakuna mhuka isina gumbo. Chaona kuti mune ukama ipapa batamudanani. Mwari wekudenga akubetserei akuitirei zvakanaka. Ada kuremekedza vafundisi vari pakati pedu zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai. Ini ndinoramba kusara ndakadaro. Mwari wekudenga akuchengetei vana baba pamwe chete. Kuchikoro kunongonzi vana baba chete. Ngatoda kuremekedza vana baba vari pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kutenda Mwari nemurume akandiroora mari yese ikapera. Handina kukweretewa zvo. Ndakaroorwa mari yese ikapera ndisati ndambotenda kana 40 years chaidzo. Saka ndoda kutenda Mwari nokuda kwamufundisi Tivafukidze, varidzi vepropiti yandakabira pairi. Kutongomirawo pairi pano dzingori nyasha. Toda kuvatenda pamwe chete nedare rana baba ravanoshanda naro nekunditendera kuva pano muzita rakakura raJesu. Haleluya, haleluya. Ndaimbowanzodza vanhu kuti kudhara ndaiimba ndichiri musikana. Pakungozororwa nevanhu vanoimba zvemutv unobva watoona kuti maimbiro angu inini neemutv akaita sei katisiyanei, but unongozoona kuti handingatsipi. Ndobva ndangoramba. Saka vanopota vachiimba neni kuti zviititire zvakanaka. Saka nhasi ndamboimba navo. Saka ndinotenda kuti umwe munhu pane chinhu chaadzidza chinogona kumubatsira. Kambokomboza kazikaruyo muri kumba muchiimba zvinoita kuti chechi ikure. Pane nyaya yandanga ndichida kuparidza pano but yatsikwa zvekudaro. Saka pane nyaya yandava kuparidza but ndakamboiparidza. Asi ndinotenda kuti kune munhu aionzerwa nyaya iyoyo naMwari. Today ndaida kumbopinda mubhutsu dzamufundisi but ndaizopedzisira ndaakuita teaching. But ndachida kuteach about evangelism. I will do that. Mwari achindiitira zvakanaka. Nokuti chechi Mwari Jesu achikuruka mudenga achizotifira. Akatotifira kuti tinhonge vamwe tichivaunza koumambo pane ari kundinzwa here. So ndichazokupai matype of evangelism but one yacho ndoyatiri kuita this week. And tinenge tichikumberesa kuti intercession inge iri pabasa rayo zvekutodaro. Mwari achitiitira zvakanaka kuti iye akodze ane kubhuku yaExodus chapter number 14 verse number 23 and verse number 26.
kana kuti 23 through to 26. Tichaverenga kubva kuna Exodus chapter 14 pavhesi ya 23 to 26. Vakavateverera vakapinda shure kwavo mukati megungwa namabhiza aFarao ose nengoro dzake navatasvi vake vamabhiza. Mangwanani Jehovha akatarira hondo yavaIjipita ari mushongwe yemoto neyegore, akavhundusa hondo yavaIjipita. Akanyudza makumbo engoro dzavo dzikatambudzika pakufamba. VaIjipita vakazoti, ngatitize pamberi pavaIsraeri, nokuti Jehovha anovarwira ivo, asi anorwa navaIjipita. Zvino Jehovha akazisi, tambanudzira ruoko rwako pamusoro pegungwa, kuti mvura idzokere pamusoro pavaIjipiti, napamusoro pengoro dzavo, napamusoro pavatasvi vavo vamabhiza. And the book of Exodus chapter number 15, verse number 7, verse number 8, verse number 8, 9 and 10. See verse number 7. Exodus chapter 15, verse 8 to 10. Nokufema kwemhino dzenyu, mvura yakaunganidzwa pamwe chete, nzizi dzikamira dzikaitwa murwi, mvura yakadzika yakagwamba mukati megungwa. Muvengi akati, ndichateverera, ndichivabata, ndichagovera zvandapamba, kuchiva kwangu kuchagutswa navo, ndichabhomora munondo wangu, noruoko rwangu ruchavaparadza. Verse number 10. Makafema mweya wenyu, gungwa rikavafukidza, vakanyura somutobvu mumvura ine simba. And the book of Job chapter number 38, verse number 22, and verse number 23. Job chapter 38, verse 22 and 23. Wakatongopinda panovigwa pfuma yamazai echando. Wakatongopinda panovigwa pfuma yamazai echando here? Kana wakatongoona panovigwa pfuma yechibhuramabwe here? Izvo zvandakachengetera nguva yenhamo, nezuva rokurwa nehondo here? 1 Samuel chapter number 7, verse number 10. Samuel chapter 7, verse 10. Samuel, wakati Samuel, wakati achapisira Jehovha chipisiro chinopiswa, vaFiristia vakaswedera kuzorwa navaIsraeri, asi Jehovha akatinhira nokutinhira kukuru pamusoro pavaFiristia nomusi iwoyo, akavavhundutsa vakakundwa navaIsraeri. Womberere mwana wangu maoko achitora step yekuti akone kugara pasi muzita rakanaka raJesu. Haleluya. Ndaverengesa mavhesi akawanda kuti ndigone kutaura zvishoma. Vanoda kuzondoverenga kumba munogona kuzondoverenga futi Joshua chapter number 10 verse 8 to verse number 11. Mwari achindibatsira achindiitira zvakanaka. Pane zvinhu zvitatu zvandiri kukumbira kuti Mwari aite mumaminitsi andinenge ndakamira pano ndichiparidza. Mwari achitiitira zvakanaka. Vanotarira makalenda, vanotarira mazuva, vanoona kuti tava muna October. Tava muna October, pasara naNovember, topinda muna December, gore rapera. But pane zvinhu zviri kukuteverera muupenyu hwako. Zvaunoona zvimwe zvacho wakatobva nazvo uchizvarwa, zvimwe zvacho unotoona kuti gore rino iri zviri nanga neni. Asi ndoda kuti ukumbire kuna Mwari.
Mwari achingotiitira zvakanaka. Munoziva kuti kuno kuchechi kunondiitira zvakanaka nokuti hakuna munhu anopa matombo 3 kana 2 kana chikadya nacho kushanda nacho. But kunoku inonzi operation shanda wega. Kana iwe kuita usimbe hwekushanda inoshanda pangu. Ini handisi mafira kureva, ndinoraramira zvangu kureva. Ndichitoreva ndiri kune imwe nzvimbo ndokubva Mwari anditendera kuva pano makusenana. Saka nhasi ndoda kutoita inonzi operation shanda woga. Taisvikirwa kare, ipo zvino tosvika toga. Saka kana zvatakusvika toga, pane nguva yandinoda kuiswa ruoko pamusoro. But pane time yandofanira kuzvisvikira ndoga. Because Evangelist vakasvika havanyatso kuexplaina mamirire enyaya yangu. Imwe nyaya yacho unototya kuti kana ndikataurira Evangelist vachazvitora sei. But itori serious nyaya yacho. But nhasi mangwanani ano ndohwa kuti mumwe nemumwe ngaazvisvikire oga, ngaazvidaidzirire oga. Unotonzwa bhuku yakuti murume anonzi Bartimaeus wakanga ari bofu riri rombe atobviswa mumupanda wevanhu kana vakadzidza chishona kuO level abviswa mumupanda wevanhu wonzi rakanga riri but panopinda Jesu muguta. Unonzwa bhuku yakutaura kuti anodaidzira oti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni. Timu rairapo rikatinyarara zvikanzi aiwazve pamunononga nyama muchisiya ini ndisina ndinganyarariri nyaya iyi. Ndakambotaura kune imwe nzvimbo ndikati ndaigara kurutengako. Unoona kuti kana ukaenda pabhodha paya kune mapofu anenge achikumbira chikafu chekudya. Umwe ndokubva asvika akati ndokumbirawo chingwa, ndokubva umwe atikamuchira chingwa, umwe akati hapana chandapuwa, hapana ari kuzviona. Ndokubva asvika mapofu ari kurwa, ndokubva zvikanzi naimi vanhu vazama kuvadzivisa zvaramba. Ndobva umwe angosvika neuchenjerisi hwasekretari wepachechi panapa. Ndobva akati zvamanga muchirwa zvakanaka, ko iwe wazobatirei banga? Umwe neumwe nekuti havaone, umwe neumwe ndobva atiza tifunga kuti uyu une vanga. Saka murume anonzi Bartimaeus anoti tamenta neutsotsi hwevanhu. Saka ndoda kudaidzira akati mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni. Nhasi mangwanani anaya ndoda kuti uzvidaidzirire kuti Mwari we imbotinirai, imbofundusai, imbofemai. Kune zvanditeverera nguva refu, zvimwe zvacho zvinotokuteverera nekuti wakazvarwa nevairashava, nekuti wakazvarwa nanachirasha, nokuti wakazvarwa nanamature. Asi ndoda kuti iwewe pachako uti mangwanani anaya gore zvarakundopera, Mwari imbotinirai, imbofemai, imbofundusai. Kune varoyi vekumusha kwedu vanozvitemba neuroyi, kuti gore rakupera haripere varoyi vachikudzwa. Ndati gore rakundopera, ini ndinozviramba. Ndakatomira pano kuti muroyi gore ripere iye achikudzwa. Zvino ndokumbira Mwari vandoparidza kuti masikati makuru aimbotinirai, aimbofemai, aimbofundusai. Kune kenza yakuda kutora mukurumbira waMwari. Unonzwa kodzi yonekenza havangazodai kenza dzese nemazita adzo. Ndaakushaidza mukuru, aimbotinirai, aimbofemai, aimbofundusai. Pipi yakuita kunge ndiyo inofanira kutaurwa nezvayo, asi nhasi Mwari imbotinirai, asi nhasi Mwari imbofemai, asi nhasi Mwari imbofundusai. Ndotori nenharo zvikutodaro dai asiri Jesu tizivi kuti zvaizovei.
Wasindombofunga kuti mapopotera ndoita ndikapinda mu10 wa South ni vanhu vanozviti munopopota munogona munyarara. Saka nhasi ndirege ripopote sanditsika ngozi zimba racho ndiri kurinzwa. Vana vaIsraeri vanotoenda kuIjipita. Chapter number 15 yebhuku yaGenesis inotaura pamusoro pababa Abrahama vachiudzwa kunzi vana vanyanyu vachaenda, but after 400 years vachabuda munyika yeIjipita. Vandinonzwa shoko raMwari ndatangira pachapter number 14 inoti vaakutobuda. So chinhu chinondifadza Yohani chandiri kutemba nacho ndakamira panapa. KuIjipita kwakauya nhunga. Ndiani aiziva kuti Mwari kana akuda kuti vanhu vabude, nhunga dzinoshaisa vanhu rukare, but nhunga dzinokonzera kuti vabude. Munoziva noizi nenhunga, but hadzina kukwanisa kuti vanhu vabude. Nhunzi ndobva dzapindira nyaya yacho, but hadzina kukwanisa kuti vanhu vabude. Ndokubva rima rapindira nyaya yacho, but haina kukwanisa kuti vanhu vabude. But unonzwa bhuku yakuti wakuverenga chapter number 11 yebhuku yaExodus yakutaura pamusoro pemakwai. Zvikanzi when I see the blood I will pass. Kureva kuti nokuda kwaJesu ndiye akakodzera kuti vabude muIjipita. Ini ndaitirwa nyasha ndava munguva yaJesu yacho ndoya ndiri kurarama. Kuna Genesis uko, kuna naExodus, kuOld Testament airatidzwa akawanda, but kwanda akurarama Jesu ari pachena. Anokuda kwaJesu, ndatinokuda kwaJesu, ndatinokuda kwaJesu, ndatinokuda kwaJesu. Pane zvinofanira kufunduka muservisi inoya. Ndati pane zvinofanira kufunduka muservisi inoya. Ndopa vanosvika pagungwa. Unonzwa bhuku yakuti mangwanani akavatarira ari mushongo yemoto negore. Ndokubva afundusa. Panofundusa Mwari pasiyana nepanofundiswa nemasoja, pasiyana nepanofundiswa navanhu. Ndiye wandiri kukumbira muservisi inoya kuti mbofundusai. Pane nchuzu dzajairira dzoita kunge mukurumira newadzo dzichitambudza vakabhadharwa. Imbofundusai itsika yenyu Mwari yekumbonyarara. Faro achita ndikati handityi anogara pabere, ndotya anogara pagore. Zvekugara pabere zvakasara, asi zvekugara pagore zvasiyana nebere. Iye murume ndowandiri kuparidza kuti mangwanani anonga ambotinhira, mangwanani anonga ambotinhira. Unonzwa bhuku yoti wakatarira ari mushongo yegore nemoto. Ndokubva aita sei? Ndokuvhundusa. Unonzwa timu raakutaurirana rakuti izvo ngatitize pamberi pavaIsraeri
nekuti Mwari anorwa nesu, asi ivo anovarwira. Akorera kutopera, ngazvizikamwe kuti wakabhadharwa neropa raJesu, akanorwirwa naMwari wacho. Ndatingazvizikamwe kuti chirikadzi anonamata yakasiyana neisinganamate. Ndatingazvizikamwe kuti vanopira vadzimu nevanonamata Mwari vakasiyana. Kuvadzimu unonzwa kuti chavo vanobatisisa, mudzimu haupi kaliri. Katingamira pano kuti mudzimu haupi chero kamwe, nokuti hauna kamwe kacho. Nese ndiye Mwari. Wandiri kuti Mwari weye ayetena mazata ipotinirai akorera kundopera. Anopa kunonzwa hana kuti kana mukanipa mwana mukomana ndichamutsorera. Akureva kuti neimwe nzira haasi kuda mwana, asi ari kuda kuti Penina ngaaone kuti Mwari wandinonamata anopa vana. Saka chandakukumbira hakusi kuti ndiri kuda mwana, but ndoda kuti Penina aone. Unonzwa naJesu akutaura ota, munosindidzwa nanhasi munogona kundinzwa, asi nokuda kwevakandikomba ndova ndiri kukumbirira kuti Lazaro abude. Ndati vakandikomba ndova ndiri kudira kuti Lazaro abude. Vana baba nana mai, achandiri kukumbirira Mwari kuti atinhire. Handisini, asi ndoda kuti jusu dzakandikomba dzizive kuti dengaka rine musharukwa. Handati ndoda kuti zvitoma zvakakukomba zvizive kuti aiwazve simba rigare muzvitoma, simba rigare muhomwe dzevanhu, rinogara pachigaro chenyasha. Unonzwa bhuku yakuti ivo ndo vanoti ngatitize pamberi pavo. Ndandichizvinzwa paka pachiuya nyaya iyi kuti ndichipedza kuparidza sevhisi ino kana kuti ndichiri kuparidza ndofanira kuchinja step. Zvaindityisa zvichandityisa, zvandaitiza ndichazvitiza. Izvo ndo zvinofanira kunditiza. Faro ndiye anoti ngatitize pamberi pevana vaIsraeri, nokuti Mwari wavo anovarwira. Gore risati rapera ngavambotaurirana kuti Mwari wavo unovarwira. Ngavataura kuti chirikadzidza dzine muchengetedza, ndine munhu ari kundinzwa. Ngatitize pamberi pevana vaIsraeri. Ndava Mwari wavo unovarwira, asi unorwa nesu. Ndo vanobata Miriemo otanga kuridza kandira, achiridza kandira rake. Unoona chapter number 15 yakuti makafema. Ndoza kuchinja kasitepike kufamba nako. Na mkuru wanoparidza akafema, asina kusimuka, kungofema baba nemhino dzake anokubva gungwa. Iro nenzi vese zvinounganazo zvopamba. Ndine munhu ari kundinzwa nakutsikodera kuti hauzivi Mwari waunonamata. Ndosaka uchipota vavanga vandivinga usiku. Kana ndikatohwa mutsindo pasi nganditembere kuti vari kutiza Mwari wandinoparidza. Tererai munzwe chirikadza, mukanzwa mutsindo panze musafunduswa nawo. Zviri kumhanya izvozvo hazvinavhundusa, nokuti pamba penyu pana baba anobvi baba venherera. Mina ari kundinzwera mutongi wemhosva dzechirikadza, vana baba nana mai weye. Ndakamboonawo kana ukaenda pane vanotengesa huku unogona kusvika woti ndoda ziguku iro rakakura, woti manga maita zvakanaka, asi tarisai tsoka dzacho dzakasunga pane akaripatara. Woenda panexa woti ndaona mazikumbo makuru, wondoona ine tambo. Masikati anaya pane maki iri kuiswa naJehovha. Gore risati rapera vakuda kundobata mwana
voti uyoyo musiyei ane make kuti kutanga ere Joshua chapter number 2 unoona bhuku yatsanangura pamusoro parapa unonzwa kutsanangurwa kutsikana taakupinda pamba penyu apa ngaparende red escalator kuti vanoparadza guta havasiye ipapo. Ndiri kuzvitenda pandiri kuparidza kuti kune vari kuiswa manga yekuti vanga vakadzora president gore rino atololo apane magi ayaiswa naJehovha vanga vakanziya avachafa nemakumbo atololo apane zviri kuitwa naMwari wandoparidza Mwari wandoparidza ndomutemba vana vavana namai weya handifunduswe nen'anga handinofunduka musharukwa wakareba mazuva akare n'anga dzemuteni watsauda nevaroi vacho netshuku dzacho ngazvizvinzwe right now pandiri kuparidza nekuda kwenyasha chandakapiwa naJehovha handinotsika kalenda yanamazata handiri kuzvinzwa kuti simba racho harinogara mukati medu hariswe rekundovhimiwa. Unazobhuku yakuti ndiani wakafanana naMwari? Iyo ndiani wakafanana naye? Mbondiri majina ndiri kubhawa ndikadai ndiri kunakaita sei. Ndiani akafanana naMwari? Anozviwa hana mazina ndakubhawa ovapinza muchechi. Denga ngarikuita mutambiro waro aiwa zvehandisi kumumbira simba handekuti nditore mukurumira handamukurumira ugari mumazita evanhu unogara pachigaro chenyasha. Saka ndiri kuti Mwariga wachibufe naye amubovhundusa kune misha yakatarirwa migango yekuti vanofanira kupera kufa vese asi ndaakwisawo mukana mwangu handiri musimba raMwari hakuna achaurawa nguva yake isina kukwana ndati hakuna achaurawa nguva yake isina kukwana ndati hakuna achaurawa nguva yake isina kukwana. Anosunga nezvamunoziva but chinomusungisa isimba raakapira temo wokubasa ndounoshanda tikaona mbavha todzisunga. Ndakambotaura kune imwe nzvimbo kuti inini manje ndakamboona umwe mupurisa akangofanana nevamwe mbavha dzatanga kuita madiro ndokwasvika akabata trauzi mabatiro ake ndowatakaona kuti asiyana neeluiswa ndokubva ndazotaura naye zvavo ndobvazvikanzi aiwa kana taakusunga tikangoona mbavha pataione ndoisuta. Saka nhasi chandangoona ndiri kuchisotera izvo chisindiri pano tongova pano icho tiri pano ndochisota nekuti kune anoti akafema. Unozobva bhuku yaJoshua chapter number 10 ukaverenga chapter number 9 vaGibheoni vanoita ukama vanoita sungano vaita sungano iyo inokonzera kuti panouya vana Adonizedeki Joshua oti handifaniri nyaya iyi pane sungano yatakaita vadikani ndinotemba sungano hamusati mandibata. Ndakamboona kuti vana baba vane tsika yekutrita mukadzi well kana akatakura munhu neta senge uchanamatiwa kuti mamuka sei uitirei chinhu chamungada kati pizza inouya ipapo kati moda kugocherwa nyama inouya ipapo mukangogara chete farisa uchidaro wonzi iwe sada mujairi. Kati ndakaona tsimo rangu iri kuti rakaona kuti imi muri vamamoyo munobva kumusha kwedu vana. Saka ndaramajo anoona kuti mune humba mukati menyu ndo inenge ichibatwa zvakanaka kwete nyika. Saka vanomeka shuwa
kuti humba yachengeteke kana humba yakamira yega. Vakudayo vana mama yosunduruka yapa. Ndinotenda kuti masikati anaya munhu wese ari kundinzwa akaita sungano naJesu. Mwari ngaandinzwe nokuda kwaJesu. Wokupanisa ndakapara asi masikati ano Mwari ngaandinzwe nokuda kwaJesu. Mwari wee atinirai afundusai afemai. Mwari wee atinirai afemai afundusai. Andine vamwe mai pano vari kuti Evangelist ini ndakarambwa asi handisi ndega, asisi vangu vakarambwawo. Patinoda kuti umire pamukara uti Mwari tinirai afemai afundusai. Handidi kuti mwana wangu arambe. Pandakasvika pandiri zvakatogumira ipapo, zvakatambudza mai vangu hazvigoni kutambudza inini. Mwari tinirai afemai afundusai. Bhuku yaJobho yabva yataura Jobho ane zvinhu zviri kumurwadza zvikati wakatombopinda panochengetwa mazaya echondo here, wakatombopinda pandinochengetera chimvura mabwera, zvandakachengetera nguva yenhamo nezuva rekurwa, kureva kuti zuva ranhasa izuva rekurwa. Chimvura mabwe chocho ngachimbonaya pano, nokuti hachisi chekuti vanhu vadye, patinde chenguva yehondo. Tiri pahondo vadikana, kune mweya yetsvina iri kunetsa, hatoda kumbopinda muhondo. Timboridza futa, anoda kuridza futi yepureya. Ndati masikati anaya anoda kuridza futi yepureya. Ndati masikati anaya anoda kuridza futi yepureya. Patiri kuda kuenda kukuruseta, kune vakatobatwa muteno watisaukiwa. Patitoda kukarataridza futa takananga patei ari musi weThursday, toda kuridza futa. Vakabatwa naSatani ngavaregedzwe, vakasvundisa mutoriro, mutoriro ngauvasiya. Vandikati ndinomutemba, Mwari wandoparidza, uyai timbotsika giraundi iroro tichiri kusemuzire Sande, kuti kwakamboitwa makuruseta asi ngaisiyane nemamwe. Satani ngaaregedze vaakabata, majusu ngaaregedze ava vakabata ivavo. Handine checherene, handati ndine checherene, uri wedu here wewe. Handiri kuti Satani ngaaregedze vamwe baba vari kubvawa, Satani ngaaregedze vamwe baba vari kubvawa, ndati Satani ngaaregedze vamwe baba vane zita rakavigwa mubhotoro. Toda kumapukanya mabhotoro acho, hatisati taenda kundoparidza. Ngatitoda kupukanya mabhotoro, hatisati taenda kundoparidza. Mwari patiri kuitira kuruseta, atinirai afundusai afemai. Ndoona kuti vanhu vandinavo vashoma kurwa hondo. Dambudziko ramuinaro nderekuti tichitaura nyaya dzekuruseti, imamu ndi kuisapoti, but mune mwana musikana uyoyo watinoda unotendeusa ndiye mupasha wenu. Kana mukasabatsirana neni kuti atendeuke, muchavingiwa nemadhiragi kumba, kunyange wenyu mwana makaraira. Saka unoona kuti maKristu anenge achizvida vadzini vangu vana vari right, ndakavachengeta, ndimunovachengeta. Anondokutorerai chimwe chimukadzi chinopopota pamusha ipapo. Zvinorwadza patinofamba uko. Regai ndiparidze ndine hasha. Patinofamba uko kwakaoma. Mwana wangu primary grade 4. Mai vanotouya nerequest yokuti namatrain mwana wangu akuita zvemadrugs grade 4 asati aenda kana form 1. Patinoona kuti maKristu akarelaxa achizviudza kuti aini ndiri right. Ini musuno pane vamwe mai vaitaura neni kuti mwana wangu akatoramba basa, akadzidza kwete kuti zvevamwevo, kuti zvekutodzidza mwana orambiswa basa nemadhiragi. Kuti ndiri kutsvaka hama iri kuti aiwa Evangelist ndinemi masikatana,
nokuti kunyange Satani akasabata vanhu akabata mwana womunun'una wako ndiwe wabata. Aiwa zvemhandu yako imhandu yangu, asi iwe uchitika zviende ikoko. Ndakamira panapa andiri kutsvaka hama iri kuti Mwari imbotsindirai munyika yeZimbabwe. Madrugs awa ngaamboreba. Isu Mwari hatichazvigona, vana chiremba vazvigona. Mainjections avanobaya anoexpire, but kana mukatsinira zvamatinira ezvezvaye pandiri kutoparidza pakutsinira zvakaitika kudhara, asi zvine simba nawo. Mwari ngaambotsindirira vana vedu, Mwari ngaambotsindirira mamarriages. Hatiri kuendepi vanhu vachiramba naso, ndati tiri kuendepi vanhu vachiramba naso. Pane musi wandairwadziwa ndikati bhuku inota shure kwaizvozvo ndichadurura zvomweya. Vandikati hama zvakataurwa pamusoro pemazuva ekupedzisira hazviri kuitika. Vanhu vari kumwa vachidhakwa, vanhu vari kuhura, vanhu vari kuita zvakaipa, ushe huri kumukira ushe. Asi pane chinhu wani chandiri kuchemera kuti komweya wakati uchadururwa. Kana daida ndine vanhu panapa ingadai vachitenderana neso kuti njosa dzikaiti mukurumbira, n'anga dzikaiti mukurumbira. Ona urombe huri nevanhu kumusha kwenyu, hakune n'anga yakataura, asi ini zvandaa kusvika ndega ndoda kupinda muhembo hwaMwari. Zuva ranhasa handiti Mwari aimbotsindirai, aimbofemai, aimbofundusai. Mwari aimbotsindirai, aimbofemai, aimbofundusai. Panguva yanapita yanga ine mukurumbira wekuti ukabata maapostles kune vatumwa vanobudisa. Kuti nguva yatiinayo kuziva kuti mukristu anovharirwa, asi ndazviramba masikati anaya. Ndati ndazviramba masikati anaya. Satani angatore mukurumbira ndiripo inini. Apadekane hama kunyange mukuru wenyika anotoda masoja anomira naye akuti agone kuhina hondo. Ana Mwari wandoparidza anoda masoja echikristu anomira panyika. Vanoti Mwari nditumeya, Mwari ndiwanire nyasha, nditumeya. Aimbotsindirai pano, aimbofemai, aimbofundusai. Abakripiona avanorwirwa, anobuda kwesungano. Mwari ndakamira pano aimbotsindirai. Mazuva atiri kurarama akaipa, anachiri kutindira, achichitora mukurumbira. Asi ndakamira Mwari we, ndiri kutitsindirai. Afemai, afundusai. Mwari we, atindirai. Afemai, afundusai. Mwari we, atindirai. Afemai, afundusai. Vana vedu avangaparara nemadrugs, vana vedu avangaparara nemutoriro, vana vedu avangaparara nechihure. Nyika yedu aingaparadzwe nemadrugs. Mwari we, atindirai. Afemai, afundusai. Ataneta nemukurumbira ave motsvada, ataneta nemukurumbira wehomosexual. Asi Mwari we, imbotsindirai, imbofemai, imbofundusai. Mumazuva edu makazviita nguva yaMozisi, mukazviita nguva yaJoshua, mukadonhedza matombo. Vana vedu voparara here? Vana vedu voparara here? Varume vedu voparara here? Vari kwavari. Asi Mwari we, aimbotsindirai, aimbofemai, aimbofundusai. Mwari we, imbotsindirai, imbofemai.
afundusai, amariwe, imotindirai, imofemai, imofundusai, akude akabatirwa vana, ananga ine mazita iwayo, masikati anomariwe, tindirai, afemai, afundusai, aritsiri mumapako, adzine mazita evanhu, ngadzibwanwe, amasikati ano, amabhotoro, akavharirwa mazita, akaritindirai, afemai, afundusai, kenza yawanda, apanyika pano, amaritindirai, afemai, afundusai, ashuka yawanda, apanyika pano, amarifemai, afundusai, atindirai, azvirwere zvemakumbo zvawanda, atindirai, afemai, afundusai, atina kutemwa nezvinoro, asirifa kana ndarama, atakatemwa naJesu, ane ropa pamuchinjikwa, vaFarisia vajairira. Unoona murume anonzi Samuel, anonzi nevana vaIsraeri, achirega kunyarara, aramba uchidaidzira, handine munhu ari kundinzwa here. Samueri anonza, aiwa chirega kunyarara, aramba uchidaidzira, musevhisi inoyi achirega kunyarara, nekuti pano kana tikasecha, kune anototi mwana wababa mukuru wangu wakaita zvemadrugs, mwana wavatete vangu ari kumadrugs. Ngatichiregai kunyarara, atiti Mwari tinhirirai, madrugs acho hakuna chisingakunzwi, nekuti makafema nemhino yenyu, anobva mvura yamira. Mvura kwatiri haina nzeve, asi imi mukafema hazvisina nzeve, hazvinozvinzwa. Vadikana ukatarira nyika, unoshaya kuti tiri kuendepi, but because he lives, I can face tomorrow. And that because he lives, I can face tomorrow. Hazvisinei nepauri, inzwa kuti tinhirai Mwari. Vadikane hama musaita zvekunyararira nyaya iyi. Chechi inoibva ndakaipinda, yaizikama nepower, yaizikama nesimba. Ndokuparidzirai nyanga ndisiri kuno, haizvazvizvi. But timu iroraiti, ndiani parizaba vafudzi vofuka handire Jesu zoshamiza tiema mambo wekude tofuka makwai mutunu zinjiwa kuzvinzwa musevhisi inoyi kuti kana vakatitangira havaiti kana vakaipa, imi Mwari maiburuka, aimudzokoro vaikana zvavakangoita, kureva kuti present worship inofanira kuzviudza kuti kune vakatitangira kuimba, vanorwara vachipora, achimbotinhirai, asimba iroro ridzoke pakati pedu, achimbotinhirai, asimba iroro ridzoke pakati pedu. Kana ndine maKristu panapa anofanira kurwadziwa, ndati kana ndine maKristu pano anofanira kurwadziwa, ndati kana ndine muKristu anofanira kurwadziwa. NaJesu achakamusiyisa denga akarwadziwa. Unonzwa murume anonzi Jobho, anonzi Jona, akuti ndakachema zvakusina kuwanikwa, munhu akakunda
akuti asarure bhuku patinonzwa kudzinyarara atarira shumba ayerudzi rwaJudha achichadzisa Jesu. Ini newe takanga tiri mushiri akadikani hama wewe kana nyika ichiri mushiri mukristu ngaarwadziwe ati Mwari timirai ati Mwari pfemai ati Mwari vhundusai andadikana uchine hama aisati yakamuchira Jesu ifa kuti Mwari timirai aongo vari kwamutingisisa asi Mwari timirai aongo vari kuberekwa asi Mwari timirai aongo vari kwamutoko asi Mwari timirai Evangelist usvei inofanira kuparidzwa akumarudzi ose andikana handinate kana marudzi asati aziva Jesu ngati handinete akana mahuri achiri kuhura handinete kana majuzi achiri kutora mukurumira andovana kumira pamukaa anyaya iri kunetsa asatani une vekutuma asi Mwari haana vekutuma nekuti pandiri kuparidza pano ingadai umwe munhu atwa kuti nyika inofana kuziva Mwari pandiri kuparidza pano ingadai watodzwa akuti kune wandinoziva anofanira kuziva Mwari aJesu kwari. Ndingareda maiziva nyamashadza makaitirwa maidawo kuti vamwe vadziitirwe. Inini ndega ndozviona kuti asiri Jesu ingadai ndiripo. Ndikane murume achiburuka mudenga manzwa here panga pachiimbwa anasimba ana mufundisi panga pachinziwilei our crowds kudenga ndo basa revatumwa avakumbire shuka avakumbire sauti atmosphere yacho aingatadza kusimuka pananga akasimuka ndati zvino nhasi zvandisina madzimai denda ndine timbu rangu madzimai ingadai ndozvombarara pasi kudenga so kune variko havasina chavanokumbira peti vasina chavanokumbira vachiri muti mutsvene vachikurura magraundi mumusoro kwete fasineta yedhora kana $100 patingowani dzegoridhe vodziwisira pasi vachiti mutsvene Jesu afunga ini newe anoziya kukudzwa opinda mudumbu remunhu akotodzi Mariya ari kufira-fira mazuva ano akatakura Jesu anobuda pangu ini newe achisvika paanobayiwa ruyorogorunoti dzakaona girozika Hallelujah.
Vandikani ama amusandibata zvisizvo asi mashura aitika pamuchinjikwa aiva yekuti vanhu vauya kuna She musabatirira pamota ndaa mota iya mabenefits ekunamata ndati musabatirira pavana makangopiwawo chipo chamakapiwa ndati musabatirira padzimba makangopiwawo naMwari asi dai vanhu weye tainvesta kumasoza nokuti mota dzenyu dzinosara asi vanhu vandakawina havandomiri vari pasaidi remuroora wangu vatati vanoimba kana vakati ndosangana sei naJesu zvandisina hwani wokundoisa pachigaro chenyasha vadikane matembe atakapfekayo ngareke akutivhiza panyasha dzatakapiwa naJesu handiri kutenda kuti muchechi inoya ndinotenda kuti ndine vanhu vakabhadharwa neropa raJesu ravari kuda kuti Mwari pa10,000 ngapatinire imofema imwari ipapo imofundisa imwari muri ipapo kune vanhu vakabatwa neJesu ngavarekedzwe ipapo ndati kune vakabatwa neJesu ngavarekedzwe. Ndaiona mashuru aiitika pamuchinjiko ndakaona kuti vanhu vane dambudziko pandiri panapo ndikanzi ndiende kundomira pamabenefits ematicha nekwani ndine munhu ari kundinzwa ine ndikanzi ndinomira pamabenefits but ticha achipinda basa apindiri mabenefits anopindira pei ndikati tichitendeuka kuna Jesu takatendeukira kuti timunamate uye titore vamwe vachiuya kuna Jesu vadikani hamaka munoona bhuku yaJoni yaakutsanangura yaakuti vanotohwina mweya havana chavanoshayiwa unonzwa shoko raMwari raakutsanangura zvakanakanaka Pita abvunza kuti vakasiya dzimba vakasiya misha vachapiwei anotaura pano kuti kokana vakasiya mabasa erima vachapiwei havana chavanoshayiwa cheupenyu huno neupenyu hunouya daitabatirana pamwe chete tati Mwari imbotinirai hamusi kuda henyu kuti vanhu vatendeuka asi mbavha dzinoya dzichibaone pamba pako ndine munhu ari kundinzwa ndoda kuti timboti Mwari atinirai munyika yokwedu atinirai munyika yokwedu nyika yanyangara zvirwere zvawanda nendufu dzawanda hazvichaperi asi Mwari imbotinirai murume anonzi Samera akapfugama vanotiramba uchidaidzira Mwari anotinira chapter number 4 yaJudges Mwari anotinira Sisera ofamba netsoka achisiya bhiza ranga akambobata vana baba nanamai vakabatwa naSatani ngavaregedzwe tichidaidzira masikatano kuti Mwari tinirai Mwari femai Mwari fundusai ndinotenda nevandapiwa pano naMwari vari kunzwa kuti shuwa ngachibhondoke gore risati rapera kunyange zvinoteverera upenyu hwako ngazvipudzikire pasi zvichitya Mwari watoparidza vadikani hamaweya unonzwa bhuku ya2 Madzimambo chapter number 7 yaakutaura paverse 6 kuti Mwari wanga anzwisa kutinira vadikani tisati tasvika ku10,000 apa tiri kuitira kuruseta Mwari ngaatinire hatisi kuzviitira mazita edu asi zita rake rekuti rikudzwe Mwari tinirai afemai afundusai Mwari tinirai afemai afundusai adengarizari imboti Mwari tinirai kumusha kwedu vasingazivi Mwari vamuzive
Mwari tinirai kumusha kwedu. Vasingazivi Mwari vamuzive. Vadikani amakore risina kupera. Vatingatitize pamberi paMwari wavo. Nekuti unorwa nesu asi ivo unovarwira. Vadikani Mwari akazviratidza. Hama dzedu dzinoziva Mwari. Hatisimuke patakagara ipapo. Kana uchiwavo uchidura kugara pasi kare. Sinoda vari kudira. Vanoti Mwari ngotinirai. Nyika isive Mwari. Mabasa akunetsa kupinda. Nekuti kwava nezvioko homwe. Nyika ino inongoda Jesu. Inongoda kuti Mwari vatinira. Kana vakatinira tinorarama. Zvirwere izvi ini ndichikuokunuta ndega ndinoona kuti zvine akapindira, asi wakapindira wacho ngaatinire. Unosati pandinombofamba unoona kuti mwana une tonyezo nebhibi, haana murume, haana mwana, basa rake rakanaka navo, bhibi yacho haiwaniki, afunga nezvei. Vana baba nana mai tikanyararira nyaya iyi, zvakanaka zviri kunext door, but zvikakushanyira life unoona kuti zvinhu zvazvina kuchipa. Kune vakadzi nevarume musi uno ndiri kurutenga uko, vamwe mai vaitaura neni kuti mwana wazvanzi yavo ari chiremba chaiye wokutorapa vanhu, akaramba basa, akarambwa nemukadzi izvezvi achiita zvemadrugs. Saka vadikani ngatisaona senge nyaya iri kure. Toda kunamata pamberi paMwari. Hatina munhu wandiri kunamatira, asi ndoda kuti waune pamberi paMwari kuti Mwari imbotinirai munyika yekwedu, imbofemai munyika yekwedu, imbofundusai munyika yekwedu. Ndataura zvakanaka kuti ndogona kuti vangu ndavarera zvakanaka, but vandiri kuregerera kunamata ivavo ndichangoita ukama navo, nokuti vamwe ipapa munototi muroora wangu tsano hazvanzi yacho vamuri kuti tsano vane zvinhu zviri kuvanetsa. Vadikani hama toda kuenda pamberi paMwari. Timbonzwa kuti Mwari dzauya pamberi pedu. Pane nyaya dzinofanira kugadziriswa nhasi. Imbotinirai munyika yekwedu, imbotinirai Mwari. Atinirai munyika yekwedu, atinirai munyika yekwedu. Vamwe vakatoisirwa mudomo, vamwe vakaisirwa mumafaro, asiri atisaita, asi atisaitirwa neshamwari. Asi dzoke Mwari atinirai, afemai, fundusai. Baba tauya mberi kwedu, tauya nerumbidzo ekuna. Rangaridai kuti Paulo naSilas vachirumbidza Mwari, pakaita kusheka. Toda kuenda pamberi paMwari. Handisi kunzwa kuda kunamatira munhu, asi ndoda kuti mumwe nemumwe ati Mwari tinirai, femai, fundusai. Baba tauya mberi kwedu, tauya nerumbidzo